And the Patracid, that's a very getting a Patracid. Nyaya, what do you mean? And Zindaka only, what I shake your name, just. Sorry, recommendation yakasana changamiro munhu yakati enda unotora vana imi ndimati muri sabhuku vanhu vari mugirezi 16 ndime sabhuku wavo aiwa hatikuramba nyaya yangu asi ndinoda kupindura inzwa shamwari uri mudare atinga sabhuku uri mudare takakubvunza mubvunzo sanga nomubvunzo ndiwe here sabhuku ndakaona vari masi ndini sabhuku ndiori kwanyora maimbudzi yarupiwa ndiori kwanyora saka nhasi wakawashedza kumusangano wako hawasikuya here kumusangano wari kuuya saka nhasi watumwa namambo kushedza vana vako varamba kuuya kuno kwamambo kwagara kunongochisaka kungowika ini nofunga inini hapana pokuti nini changamire vakandituma kuti inini ndiende kwachizanga kuya novana vangu vapara mhosva ndoye inini werega kuya handisi sabhuku 1 2 zikutobuda pachena kuti imimi pano zvakaitika ndimi kuti musaende imimi muroza kuti musaende kudai zvikutobudza ndonyaya apa mhara chief changamire tingapedzewe nguva ainokutaura kuti tingatoona kupedzewe nguva ngombisa chenu nawe shamwarushai panoda kukubvunza inini chitaura chokwadi nhasi uri mudare andika inzwa zveshamwari kana tichitaura isi tombodza kuimba kuti dziva richaburisa varo varakadya andika kureva kuti kana kune dziva rakawana panguva yekupedzisira kana riri gomo kana ringave bako zvinofanira kuburisa varimi
watiwo vana vari kutungamira mugrazing scheme hausi kuziva vanhu vakavamaka handika iyo ndiwe sabhuku iwewe nhasi aiwa nechamari takupanga kuti ubvunze kupindureka wakaita ukati uri kutongwa nhingi mushaya vanhu kutonga vasi kuti hasha iwe haikoneta hasha nharo pana vamwe vanovharidzira nenharo dzokuti vamwe vanochema vamwe vanochenama asi kana tine vatongi tiri mudana tavanhu vanochenama kana anochema tofanira kutarisa kuti munhu zvaari kuchema chii chiripo isu toda kuti uchititsanangurira kuti vanhu vakagara mugrazing scheme yemamushayi nemazita yavo sasabhuku wawakashedza vana une listi ravo titsanangurirewe waurikuziva kuti uyu mwana wamamushayi uyu mwana akabva kuchipinge uyu mwana akabva kwamurehwa titsanangurirewe sikuziva sasabhuku nokuti ndozvawakatumwa namambo kuti ibva muno kuti chienda unounganidza information chipindu rakasangira ako maita zvakanaka kuti mutore nyaya yangu inini ndeyekuti vanhu varimo vakagara vaiswa novarume vanokauya navo vai kuno kupaya panditi mazvona saka nyaya iri kuitika ndeyekuti isisu ini ndasabhuku wechi4 tongoti takangofunga kuti paend time kuti awe hatichamuda tinongomukrietera nyaya hatiti mazvona saka enda tochi wechi4 hatiti mungoona saka nyaya iyi ininiwoumba medu veundasara ndirwa nabiyangu vanenge vakaita se vanenge vakawanda hatiti mazvona saka senyaya ndikasvika kuwana iripo ndichibva kuno kugusho ndakasvika kupinda ma1 kunogora kwese ndakazokusvika kai maona manje saka nyaya iyi nyaya ndikutaura nezvayo kuti ndozoti nini ndoda kuuya ka kona kuti nini ndakati nini ndakarega kuenda kuna mama ndinogona kushaya mutakanotsikana kuti mangwana zvino ndakaona zvinondiremera ndinoshaya kokuita se kokuenda asi nyaya muda kutaura nezvayo kuti nini ndinge chizoti nditaura nezvemugrazing area imomuyombo kaumo varume nyayo yakaoma notubvunzwa ndikupiwa ikoko nomamiri yakaita zvinhu kana uri usabhuku wacho ngauite sezvako pamusoro varume inyaya ndikutaura apa inini ndiri panguva yakaoma zvokuti inini apa kuuya kwandaita kunokona tida kubvunza kuchangamire kuti munhu wandikatorera grazing scheme rafunzwa pamwe ndiwo vabiyangu ava kana kuti ndio vamwe nokuti pana zvimwe zvakazoitika tabva kunoko handiti maonaka zvokuti takamboedza kushedza headman akataura kuti akwete akaona kuti apa pasvikiki handiti mazvonaka saka dainga iri nyaya yekuti nyayawo yakanaka yokuti yokuti dainda ndiri nyaya ndakaitanga ka daizose singamboshupe kana chokupindura kana chokudii uona mushaya zuva retichipedzisira kutaura panapa wakanga uri kudive vamwe vako nhasi havamo munhu ndo wakuti akumana ndiri panguva yakaoma handika zuva riye makanga muri chinhu chimwe chete isu pataitsanangura kuti mushaya titsanangurire magarisiro awakaita vanhu mugresi dai ipo paya wakasunga changamire ndira kugeza maoko ndiri sabhuku wechi4 vese ana mushaya vakazara muno handika kureva kuti iwe ndeda kuti usiye munhu pachinhu chake iwe wakabva wadefenda vana iwe waifanira kugeza maoko pachinhu chako unozviziva here kuti takatuma mapurisa akapinda muvhireji menyu mavaititaura iwewe sasabhuku umbo wakatipa wataura kuti vana vagere mugrazing scheme vana vemamushayi vese nhasi atuma mapurisa edu makagara matipa vanhu vamakatipa muvhireji kuti kana masvika kuti ndinonzi nhingiwo kwamushayi but mupurisa takatuma ngari kirevha wakomana takatuma vaibva vanyora zita nozvitsvaga vavanoti aiwa vana vamakaisa mumwe anobva kudarwe mumwe anobva kwamurehwa ndo zvinhu zvavaifanira kuti iwe kada kugeza maoko kuratidza kuti hausina kudziya moto wombavha waifanira kuzviburitsa saka kureva kuti nhasi pava kuteterera kuti mambo kana uchidai unobva asi unobva uri mujeri nokuti kana makajamaridza vanhu vanokuteera nokuti judgment yada kuwana mambo munhu akagara panzvimbo isingatenderwe ipapo ivhu haritengeswe tinongoti vanhu vese ibvai pamina ipapo kureva kuti mhosva yemanje nekuchena makwenyu yakuteera hakusi kuchena manje asi ndakutaurira ndekuti ndakazoshezawo district chairman Humbwe naJob handiti muona ndobva natoro vanhu vese ndakati uyai pana parume inini kwamambo uko kuno nyaya yakandibata saka vanhu vandikaisawo grazing area ndiri kuda kuti mimiite sei munofanira kuenda kwamambo munosvika kutaura kuti uye ndiyakandisa uye ndiyakandisa sumukai handiti mazvaona hapana akaita sei papo hapana akasumuka handiti mazvaona manje saka ndakabva nazvoona ndikati no inini nyaya iyi
inini Swazi mamsani mamtaura akati no pavari kuita dara pakapa inini ndofanira kunge ndichita se ndofanira kunge ndichienda ndoona kuti nyaya yangu iyi ndinonoipindura ndakuzvimira ndingazvipindura ini ndege muna masabhuku ari muno mukati medu muna masabhuku ero varimo masabhuku naye masabhuku vari munomu kana ukanga waona iwewe munhu asina nhoroondo yekumakuka akaita ari village mako munhu waunofanira kuudza ari immediate to you ndiani iwewe sasabhuku ndoti waona zvakunetsa immediate niki bosi wako waunoripotera zvinhu zviri kukachamadza iwewe sasabhuku ndiani michangamiri wakazviita here mishai inini pamusoro emazishi vanhu vakamakwa 2017 izemuzo 2017 inini ndisati muna sabhuku ini azopinda sabhuku 2020 sasa kuno vanozvocheti 2020 handiti mazviona saka chirongwa chandikaona chiri papika chiripo kana chichisungisa inini kuti ndiri kupikira mhosva dzevanhu vakanhingirika ivavo aiwa haisitambudziko ndafonera nachairman wako zvongotaura ivovo job handidi chairman musangamzani pedu andifonera dai izvozvo dai ndakutaura pamberi pamaminista chitorwako watifanira kutaura chokwadi job handifonera kuti vanhu vari muskimu chokwadi chiripo ndechokuti tikuudze kushangamidza vanhu vakamakwa nomusikana nemari handika zvichireva kuti even zivani haana kuya here uya kudirecta kusewo haana kuya here kumazuva apfuura arikoka haana kuya here kuvillage kwenyu uyu zivanai akatsanangura kuti inai makandipupurisa nhema kudare kwamambo ndikati ndakagumbuka akakudza kuti vanhu vese vakamakwa nani dzodzera vanhu mari dzavo anodarei aiwa kutaura chete kwamuri seukama kuti amwana maita zvakanaka tino information maita zvakanaka akapinda naye mukati tapinda naye angava wechipiri kubvira mundoro iriko yakati vanhu vese vagariswa momungavetese ngabudu ndobva vazouyawa ndobva vasvikawo ndobva vataura kati vanhu vari mungavetese ngavabude kana ari munhu akabva somewhere watisingazive isisu asi toda kumuona handiti zvamutaura izvozvo zveshuwa azvakaitika ndezviramba noti zvenge zvaitikawo ndiripo asiwo izvimwe izvi zvakaitikawo izvi zvimwe zvakaitikawo unozoda mukuru kana unoto kwako handidi unouya nousei kuno mukuru kuti apa ndakatambira unoba kamukura kuitira kuti patichazotonga vachovaneshakuka uregedze kuwaniwa wakazonamatiwa chiramba mupinai muno saka zvakanaka mukuru izvo nguva yese tikazorora muna november waitofanira kutonzvenga nzve wouya kuna chakamiri nawe munotonga iye a b c d yakamira so wakauya here mushai hauna hama yako mushai ndaunokudze mushai wekueducation uyo akafona pati akataura kuti iye tanga tine urongwa kuti mambo tikupewo mastates 4 yange yatova ndingi bribery ikuda kuvhara mambo kuti vakapuwa mastates 4 vonyarara vouraya zvido zvevanhu vachiuri vanhu vachiuri kuti tikasiya mafura mambo chitaiwa rega vanhu vachigare dai aringa ari mayuthi edu emusangano akaenda imomo mambo dai kutaura kuno kuvaka ndopavaiti mapurisa ene munoongora kuti vana here varimo vari kubva mumusha vakamakwa ikoko vari kuwana aiwa vamakamaka ndokuti ndipe $20 ndipe $50 $500 ko vana vachimagenerations ari kuuya nezvipfuyo zvenyu vanoenda kupi maimanotaura vamo pachikunasonzwisana pokuti ari kukombrena mafuro ndisu here wopamushai kana kuti ndiani ndozvora kupindura gara pasi iwewe unonzi mushai kai uri sabhuku 1 sabhuku 1 wani wamushai ndati uri sabhuku 1 munyika yauri ndeyani munyika yacho aiwa ndati uri munyika yemashuhuyu
ichitungamirwa nechangamiri vapi vamadziva kureva kuti iwewe unosimba here pamusoro pezvo raugere simba rokuti unoita zvaunoda pindu rachite mubvunzo unesimba here kana ndine kodzero dzokuti simba ipapa handinani ndinoenda kuno ane simba ndotaurawo saka itikachangamireka ndichikubatsira iwo papo pamusoro 2017 ndopakatanga nyaya yemafuro yamunonzwa paina baba amkunga vaiva kupurasi pakevhen gwai ndo vakazoita kuti muzonzwa kuti kuno vamwe vanhu vari kumafuro ikoko vakati chiisei vanhu kumakona aisotofu mapango ekuti adzimikire vari mukutya vacho kuti chikona mombe namutami ndo wana sabugano hedu chikona mombe kumadoke mutamiwo chiitai kuti sango risari pakati agone kuzaza vanhu pasango pa ipapo handiti HuSabhuku waita se wapera handinowana mwacho arimbosvikiwa inini ndakasvikirwa kuda kuti iye zvinezvika makwikwi handiti asi ndoda kutaura muono ndaona imi mapedza mataura nyaya yegrazing area ndosaka chief ari kuti aiwa grazing area nokuti madudza makati kansera akati pachiureze ward takawirirana kuti isisi nzvimbo iyi tichaita grazing area ndizvozvo mapedza ndinobva ndakasingazive kusho kuda kuti kana vachinge vakadaroka kuda kuti simba nemo ndakukwanisa kunge ndichita sei manje ndichitaura nokuti ipapo ndasina kupaoneswa nokuti dai ndakataura ngachitaura kuti nawo unoramba uchitaurira ko avo sango ravo vakazoita sei vati maona manje tozouya iye kansera takambotaura naye nenyaya yacho yemupi yaimomo saka tinokupindurana kwokuti tinenge tisingaonesani mukuona kuti dare rineri mana tondoonesa picture yemamiri enyaya yangu kuti ndo mamiri akaita chi nyaya yangu ine handitoruma shure kaniwatibatsira futi saka pandionesa ava ndavataura wani kuti kansera handiti kansera akataura akati masabhuku seewodi vakagara vachitaura kuti iri grazing area harifanira kunge richiswa vanhu handi ndizvozvo iwe ndobva watokudi aiwa ukatiwo mhondoro venyakati kudi anoda kupindwa kuti zvomondoro iwa mondoro yeunze yakapinda yakatendera yakati vanhu ngabve zivanai yakatochi yupi zvanai yakataura kuti munhu asiriwo muno mungabve tikufambidzana tikuti mhondoro tobva tabvapo tokuti zivanai mwana wenyu zivanai tomuinspector is a director kucio but haazotonga mudare anotonga munhu mukuru ari kudirector wecio kumusoro asi anochengetedza mambo anochengetedza sabhuku andika asi kana maita zvinhu zvikunze kwemutemo kureva kuti zivanai tikamuudza kuti sabhuku ona zvaaita izvi kana iwe ganonyara shava kupinda that's why muri kuona ari kuti bvisai notika kuti zivanai kana akayapa hazisi first day akauya anga asina ruzivo tikamushedza zivanai garapa ona vanhu vakutaura kutaura ndito manje pakamakwa ningi vese ndinokudya mara anoti hama dzangu nokuti isusu ndira kuchinji kanaka handima munyangadza zita rake saka ndozvatikutaura kuti isusu vanhu kana kunonzi hanzi muramba unopeta wachinai uchiri munyoro kana waoma senai unotyoka iye zvinezvi dai kutaura kuno kunguva yese manga muri kutsvetera kuti nai tingaite sei totsvaga kuti vanhu vamachuru vanotondora sei zvino hamuna kuzvigona zvinhu izvozvo iye zvinezvi vanhu vane 3 years vakagara vamwe vane 2 years vakadzimba ma5 rood house nechi zvakaita pamwoyo wamira paye panozi pachiyapo pana vakaona vakazopfeka tirauzi achimhanya because tinotora nezifiction order lc4 chanyorwa pana judgment yekuti munhu wese akoko ngaabve kansela obva agara neresolution yerogara kansela misha yako pwanya saka namuti kana munhu apwanyirwa musha akabvisa $500 unomuda chakanakero anenge akurana munhu akarecha mari yake andika munhu womunhu sakati dziva risamira nechinai varakamedzawo dziva panguva yekueredza vana vana vanongomira ipapo kana riri bako rinomira nechinai naizvozvo kana usabhuku unoti kwakowo tinongoona matira varare newewo ndizvozvo andomatsisaka saka chakanisa ndo nyaya asi mhuri yatakati iuye sabhuku achitungamirira hapanari naiwe mushana changamira ndozokukunyarira ono paturiyo unodatadza kuti wandingwarira zvishoma zvizvi unotobva kumba wamboshapena brain zvinotaura nevanhu vanoda kuti unomboti ningire muchaka kuti ndisawane nyadzi
obva yakuno zvako obva kuti handi kutsvaga ngandimudzoka kune nguva nokubata musoro yokuita nyaya kwachii hapana pakapuwa order nasekulazarus mukunga ende nyaya kwajuri munyama mukaita zvokuti kaitawa nyaya yegrazing areas ndangirimo vasekula chitongira kuplasi iri yapeti paitawa nyaya yeseyo ndairemo ndirimo saka hapana chaunobvoka undinyepera iweyo zaningwari nyarara zvaanza unipindura dangokuudza saka musatore dzimwe nyaya dzamwe muchiita kuvhileji kwenyuko mozviti muri paimwe level kudarika changamira madziyo bozi chigaro chandikagara nhasi panapa cheki ndikagara pamatombo ematetiguru angu saka imimi kana muchizviita ngwembo muchizviita namambo ikokeyo kuna mambo mumwe chete buno kumadziyo ende asandi ana hedman ende amufe kana muchizvifungidza kuti muchaita ana mambo ana chiuri amufe mukaita ana mambo buno kumadziyo anoti apuruvha izvozvo kuti zviitike ndini sachangamira madziyo kuti ndiwane hedman saka bvisai pfungwa dzimwe dzamwene muchiita kumba kumavhireji kwenyu muchitaura mutaura zvisirizvo muchifurira nazvimwe handataziva kuti undipindure handachada kuti undipindure nongokuudza kuti ugara uchiziva kuti ubva nazo kusvika wafa ndiripo futi kusvika kuti inini panapa saka uri kuti chii nezvataurwa pana masesa zvataurwa apa ndozvekuti ndano picture handinayo yokuti chii ndakaenda ndonogadzisa nyaya asi nyaya ndisi kukwanisa ndivaya kunyoka dzavo vaya vakuti rekuti kwezvekudzokera handirei kuti after next week ndinouya nemaresults yangu yakakwana handirei nemaresults yangu yakaita se yakakwana apa muriona ndakarasika ndiregererei ndiya maresults yangu yakakwana zvinhu zvangu zvinoya zvakaita because apa ndichadai apa takutosvika kuti tisina saka ona mutape pakapachitsvaga uyo mudiki uyu isu hatisi kutsvaga kuti depero ndorani pana prindifei pakati penyama pano mhangarei pakati penyama panomangarira iyo nekucho hapana aiwa iyo chisiya nyaya neona kudhaya inoita kuti maira hapana mhangarira muri kutongana mambo panapa chete saka inyaya kuti ita kuti muzvizive kuti pawatiwo wakuenda uchipindura changamiro turi kunogadzira kureva kuti panapa tagara nguva refu nyaya yakutika kuti iwo uya nevanhu vacho hauna kuya hauna mari dai yakabhadhara taita nguva yani tichitonga nyaya yamwe chakati chivavana chidesvi taiga taivavana china nyaya dzekuchema kuvanhu hatina mari yatakataura kuti time mari dai unoziva kuti ndakashedza akaungana kati tida kuti tiende kwachief kuroti nhasi imi manyora mameseji anditoda saka mukuona nyaya iri kutaurira ika ndiandiaasomera nyaya yayomuona kuti kuno vanhu vaienda ka uchiti iwe kana kuti handi iwe mushai itai usapedzere masisa mari yekuti ndivatakura iwe imbonzwa zvekutaura nemasisa sangwarise iwe pakati pesvonhero rinezi handi nhasi sanda nereti tiudze tivimbise pakati posvondo panapa paunoya nevana kwete kudari vako waukamaka vese uyenawo kumba kwachangamira unari zvati kusvika friday before friday unaenda mhuri yese yaukamazita acho ese tinai kuno imimi kana munawo zviri right ese iwo chanovanavo vese waukamaka kuno yarugushu before friday day bezuva sanyokudzira kudzingera mukati mune wamwese vari muno friday and toya friday chananga ndichikumbira ine vanofana kuti pane ukama hwakanamama seziso ramama imimi makavharidzira zvinoitwa nevanhu muchimbauka muchiitya kana kuti vachiti tiendai muti zvakati kurevera kuti anosvipiswa chananga ndichikumbira manje ndechekuti kazhinji kacho iratidzai ukama hwakanaka budai mutsika dzavo nokuti vamwe vanokusundidzirai mune zvakaipa imivo pesai nhasi vanenge vasipo ndozviri handiti havapi tofanira kubva patsika idzodzo toenda zvakanaka pokuti mambo vanogara vakaita ukama hwakanaka ndio chikumbiro changu chavo
Aiwa matabasa. Lewe mshana. Mure. Iwe ukanzi usaende uku mwanangu kuri kutambira mhondo unoende leo. Aiwa handiendi. Oyendi. Nezvikonzero. Sinzingeende Kunenge kuno chinhu chakaipa chinondura. Kosepa ndikakudzwa kuti vanhu vari kuvaka kucrazy area mukavambomira kuita maactivities vachakaramba chiendera. Inini ndakasvikawo ndakataura ndakati notanzina changamire ndatimirire papi panapa zvisina munhu ari kuti mautaitese aone chaanoita. Ndofunga pano pandikazopinda nabamurike ndakaona vakuru vamwanga vachita zvakangosevose zvakadaro. Asi munoziva kuti sevanhu vehukamatenge takavengana mumwe anenge achitiwoita zvakati kuti ini ndiwane mhosva murefu. Saka wabvunza zvataura masesa panapa. Wabvunza zvataura. Paubvunza kuti uri sabhuku chaiche here. Ngokuti sabhuku akatumwa uye nevanhu worega kuuya nevanhu vacho. Asi kukati kumposhwa vanhu vacho vari kuchiuya. Saka vari kuda usabhuku wako here vanoda kumposhwa wachizi. Uyo pandinouonawo munogona kutozondinzirosinosokuitaura nokuti saka pakaoma. Rega tisunungurei vanhu zvakuti iwe ndozvatinotaurisa. Ukabva panapa nhasi vanhu vese vari kuodza kuti vanhu vachangamira hakuna chichaitwa ikoko. Kana vanga vasati vavaka kana vanga vasati varima hakuna chinhu chichaitwa. Hatizorwa kuti vanhu vazoputsirwa dzimba dzavo. Ngozi ndinongopa order ndikagara pari panya ndiende mondione futi. Ndinongopa order ndiri pano pandiri ndingofona. Timu rotoya ikoko rotopwanya zvimba zvese zviriko. Ndipese mandichangamira kauya memeso aiwa haiti ndinoita asi nyinyi ndinosingaiti. Ngozi hamusi kutedzera mutemo wekudini. Sunuka. Sly Media TV, building bridges.